Today, a high-powered delegation of Zimbabwean business leaders, led by philanthropic billionaire Dr. Kudash Tagore, paid a courteous visit to Comrade Bablas. Sarabina mashoko amudanyo kwapangwa ino maisimapo zvamuri kuona mapictures muchiona kuti aiwa mukomana Kudash Tagore pamwe chete mamwe mabusinessmen ake vouya panguva ino vachinovhizita mutungamiri wenyika anozivikanwa kunzi ari paannual leave. Chiitiko chinyatsoonekwa kunzi panguva ino muZANU-PF vakomana aka trustai munhu wamunoda kutrust at your own risk, especially with the Zvikanada faction. Ndokuti bva subscribe or like out on the bell icon. Tichitanga kupinda nekuverenga nawo iri panapa iri kubuda nyoro yachinzi a high-powered delegation of Zimbabwean business leaders led by philanthropic billionaire Dr. Kudash Tagore paid a courteous visit to Comrade Bablas, marking a significant moment in the deepening partnership between leadership and business community. Accompanying the delegation was an political member, Comrade Patrick Namasa, who warmly welcomed the business leaders and acknowledged their commitment as Zimbabwe enters a new chapter of national development and economic transformation. This engagement symbolized unity of purpose, shared vision, and collective resolve to build a stronger, prosperous Zimbabwe, driven by indigenous capital, patriotism, and strategic collaboration. It underscores the growing role of local business leaders in nation building and reaffirmed confidence in the country's developmental trajectory. Domashikwana mudanyo kwa panguva ino aiwana shumba kadzi panguva ino achipraisa the visit yoitowanana Tagore vachivhizitira mutungamiri wenyika. Zvinhu zviri kuonekwa kunzi zviri kuitika paatime iri kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF mune mafactional wars. Takaona vana Tungwarara vachidismissiwa neempowerment yake advisor wemutungamiri wenyika anogadzikwa pasi nevakomana vamuri kuona vana machacha vanyazozikanwa kuti these guys vanhu vakatengwa naTagore kudhara vakapiwa motor vehicles and panguva ino they cannot sideline kana kusapoteja kuda kwacho Tagore. And panguva ino tizoona vana Tagore vachivhizita mutungamiri wenyika everyone akutongoziva kutongoti aiwa vana Tagore panguva ino vakuda kutombonodzokera kune mutungamiri wenyika kutombonomupa maupdate ezvese zviri kuitika panguva ino. At the same time Donald Tungwararawo again anoitawo those courteous visit kune mutungamiri wenyika zvinozobuda pachena kuti iri bato iri ameno kuti zvombonyatsombofamba sei. Imbotidza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nda comment section medu za mafunguro enyu. Subscribe or like acheta on the bell icon.